ndaitwa Agnes Chutsi ndogara village rekwamazvi. Muridzi wapano anonzi Murama agare kuno anogara kuruwa. Ndakasirwa vana ndine 20 years ndichitogara kumurume wangu. Vakandisira vana ndiri kubhindura. Ndatoona kuti vaita zvekutiza havachazokudzoka ndangoti zvangu rege ndidzokere kumba ndonogara nevanin'ina vangu ikoko kuzvitori right. Mwedzi upi uyu? Muna January. Ndazodzoka kuno muna February. Saka kubva nguva yese wanga ungori nevana? Ndandinavo. Vangobatsira wangu pakuchengeta vana nechikafu nekuti vaende kuchikora. Ko iwo mama vari kukundikana here kuchengeta vana? Kundikana havasi zvavo, asi ndoona ngemurume wanotaurisa anonetsa, saka ndotoona zvirinani ndigare nevanin'ina vangu. Mama vane mumwe murume wave naye? Baba vana 7, mumwe wacho ane 8 years, mumwe ane 7 years, mumwe ane 11, nemumwe wacho anga ane 3 years, newangu anga ane 2 years. Tinotoita mari chekuti tiwane kurarama kana ndinavo. Saka pari zvino vana ava vari kupi? Apa ndikambonowasiya kuna mama ndikati iye zvambondiremera ndichazodzoka ndovatora. Ko chii chiri kuita kuti iwo ugare nevana ava iwo mama varipo? Ndakaona kuti vakambondisiya pekutanga, futi akasi kekutanga vachindisiya katoke chitu. Saka ndotongoona zviri nani ndingovatambirawo nekuti vanin'ina ndevangu ndogara navo. Kozoita vamwe 3 vevangu baba. Iwo mumwe murume futi wenumber 3. Muri 5 mudumbu mamai vako, iwo uri wekutanga? Aiwa, pane 2 vakuru vasipo, mumwe wacho ari kuSouth. Ndobva vazonoita vamwe vana navamwe baba. Vakanoita vangani koko? Vakaita 3. Vamaita 8. Ko ava vauri kusara navo? Vandosara navo, mumwe wacho ndovasisi vangu vari kuSouth nevangu. Ko vamama wako vangani? Vamama vangu vese takavasanganisa tiri 8, 5 vasikana 3 vakomana. Otonditsanangura kuti munombotaura here namama uchivaudza kuoma kwakaita upenyu kana uchigara nevana? Ndatomboudza vasi vanongoti hanzi zvichaita kuti zvinake. Zvinonaka sei? Handizive, ndosaka ndakangoti hazvina ndisiyane nazvo. Ndatoshaya zvese, saka ndongotiwo iye zvinenge zvakaoma kuti dzimwe nguva utombovasiya vachirara vakadaro vachiswera vakadaro nende ndatoshaya kuti ndodii. So maonero andinoita ndeyekuti vana ava chinhu chekutanga vachange vachiabviswa pabonde chaipo chaipo, ndopanenge pachiabviswa. Vauye pabonde ipapo vanogona kunge vane zvirwere vanhu vari kurara navo, vanenge vatore HIV positive, zvekutizvo kuti vazorarama nezvavari, kuti vazokwanisa kunotora mishonga every now and then. Ndinoona kunge vanokundikana nekuti vatadza kukwana simba chete kwete kumanhenga clinic kutora mishonga nekuti vanenge vaine nzara, uyezve kushaya hanya chaiyo havana havatorina hanya neupenyu hwavanongoti chero tararama. Saka ndozvinondonyanya kuona kuti panyaya yezvirwere izvi zvakatondiomera kutoona kuti vana vanogona kusvika pakuenda pamishonga vasingafanirwi nenyaya yekuti vada kurarama kuti vane chikafu. Munhu asi kuti ndipe kuno bonde ndikupe mari utenge chikafu, iye nemo zvekuti anenge asina zvechokwadi anotongobvuma kuenda pabonde paya. Munhu iye ane zvirwere, haana kondomu rekuri kuti adzirire naro, anongorara navo yake dero. Vana amai, kana muchinge maona kuti mimi hamusi kukwanisa kuzochengeta vana, zviri nani kuti murege kubereka vana pane kutambudza mwana achengeta vamwe vana, imimi muchitifara zvenyu. Saka zvinondoti mimi amai kamaona zvazvina kuita zvakanaka, makondomu ariko ekudzivirira mimba, majekiseni ariko ekudzivirira mimba, mapiritsi ariko ekudzivirira mimba. Pane nzira dzakasiyana siyana dzekuti munhu usabereke uchizoabvisa vamwe vana through kufara kwako. Saka tinoti vana amai, shandisai zvinokuita kuti mudzirire pakuzvara vana. Malupu aripo zvakasiyana siyana zvamunoda, type dzese dzamunoda dzekuti musabereke vana. Ndingagone kubatsira vanozopererwa pakuti
tarisai muone pamba pena pavagere kuti vazosikorenovhetawo futi dzimba dzisiri dzavo apa vana vari kuchengeta. Mwana anhu anongosvovhura dho madho ana hapana kumira muchipamba panapa. Saka ndizvo venharaunda vazosvika pakuzobatsirwa kuti zetigadzirise dzimba tidiniwo vanosvika pakupererwa sevana vanenge vane mishowo yavo. Toda kutotenda Mhasvi village kuti iri kugona kutombochengeta vana vashoma vanozviita izvozvezve zvikuru sei muvakidzani wavo. Toda kungomutenda zvakanyanya nekuti hazviitwe nevangani izvozvo. Ini ndabatikana zvikuru nemwana uyu kuti mwana uyu utano hwake chaiwo neeji yake hazvisi kuwirirana. Dai kuti zvane utano hwake huri kupedzwa nekufunga kuti ko zvino ndinozviraramisa sei. Ari kukundikana mwana ndabatikana nazvo zviri pamwana uyu ari kuchengeta vana iye ari mwana amai vachifara zvavo. Inini ndoitwawo Rumbidzai Mutsengo ndogara muMhasvi village. Inini ndiri muvakidzani wapomera Agnes. Vana ava ndofunga vanogara naye Agnes amai acho vakabuda. Saka pavakabuda ivo vakabva vasara nevamwe vana. Iye ndakatanga kuchengeta vana ava. Saka takachengeta vana ava upenyu hwake hwanga mukuru mwoyo yauyawo kungotiwo inini zvizhinji zvacho ndindaita sei ndindaimubatsirawo ndichimuona nditomutorawo semwana wangu kuti hapana kwachasiya munhu achimboita sei achitambura iwewe uripo. Saka inini ndakatanga kugara muT January. Saka ndakasvika ndichiona pana amai vachona nevamwe vana. Uyu musikana uyu aigara kubhindura kumurume wake. Saka zvaigara kumurume wake aingoita achiuya achidzokera amai acho ndipo vakazobudawo. Amai acho achibudawo achiti ndikuenda kubhindura ndikudzoka. Mufana kuti alright. Pavakaenda havana kuzombodzoka. Ndazoona uyu musikana achiuyawo nevana. Ndakati wewe uri kuuya nevana ko amai acho ari kuzvandasara kubhindura ndinda nevana. Patanga kugara nevana vaye achivachengeta achitanga kugara nevana vaye. Vakatozopedzisira mazuva apera aya vakutoita zvekutotsvaka tuna achienda notengesa kubhindura ndopakazoti rimwe weekend ndobvatakura vana vese vaenda navo netsoka pasvika iye haana kuzodzoka abva anosiya vana kuna amai vacho asiya kuna amai vacho asina kanzwa achiti zviri nani kuti ndinovatora futi because amai vacho naikoko futi ane vamwe vana vainavo vakati wandei futi vari kugara navo. Kuchikoro hapana kuenda naye vana kuchikoro hapana vari kuenda vese vakangogara zvekutoti mukomana wacho akatobudawo nezuro atongoma angatofo mutu but mwana anoratidza kuti anogona zvake but inyaya yekuti hapana helpi kunyanyoshanda paari. Ndosaka ndochimwe chinhu chandiri kuona nasi kubatsirwa shuwa anoda kubatsirwa because wadanozvicherechedza kana mararamiro anenge achiita achiona unotoona kuti semunhu womukuru handitogara navo ndichivatora ndichiita sei kuti wawane kurarama. Asi ndikunazoona kuti kana ipapo ndakatotomurambidza kuti vana usanotore because iwewe kana uda kunotora vana tora hwani wako chete because wakatora vana ezvinozvi kurarama kwachava kwauri kuita wongoswera nenzara uchiita zvingoda so vamwe vanhu vazosvika because zvinenge zvakanyanya zvekuti otora futi imwe luggage otanga kuichengeta iwewe. Zviri nani kuti iye ambogara zvakaita sotogona kumubatsirawo manext door tichiona kuti zvinenge zvichifambawo sei.